Dumela dumela bakhulu dinyame tijeni ziye right ndiri kuya nenyaya panapa guys ye assassination kwa Trump iri kunetsa but panapa chaita ndiuye panapa ndiri kuona uyu anonzi Prophet Dubert Angel akanyora kati breaking Trump assassination attempt was prophesied by Prophet Dubert Angel before it happened USA Trump chichichi and stuff akatonyora vatofambisa marketing uri kuona strategy kungwara kunoita vakomana ava zvandakaongorora ndikaona inini maprofesis mamwayaya havachaningirikina ndozvapapenzi vanombogadzirira maningirikina akungogara akarova profesi mweya zvongosevha zvimafolda iye anonzi fembera fembera chakati chichadzodai but vasingakwanisa kuzonyatsotaura zvinhu zvekuninga because pane zvimwe zvinhu zvekuti zvinoita kuanalyze wonaizvo ini nezvangu handisi kuramba kuti this guy is a prophet ndi prophet anditi pamaonero ake pazvinhu zvake maitira anoita fine ndi prophet but inini mubvunzo wangu ndewekuti muchingo remembera kuti that guy anga ari paAl Jazeera documentary rere akadi kuona kuti ari kurekodwa nemacameras kuchazobuda anditi anozviti iye ari ningirikini anoonera prophet stereo akadi kuona kuti panapa ndikurekodwa ndikupinda padocumentary regod mafia akatadza nekuzviona handisi kuti haprofit haisiro nyaya ndikutaura no but tinoaumboonesana ipapo kuti imimi kana muchibvumirana nazvo panapa zvaari kutaura panapa akadi kuzviona kuti hai inini panapa kundirekoda zvamariwo bcause kakamera kayake kekizuro mabhatani kayake kana kuti kepamaglasi pepe akazimbori kakamera kekuti kanonyashambisira kuti ungatadza kuona even munhu asitombori mumweya chaiye anotoona ukatoendako pandiri ndinotokaone ndinokaziziva kazvakakaita ndinotokaona kuti ha baba iya kamera iyirapa harisi bhatani but iye waya asina kuzviona zvisizvo mumweya ndatitotaura munhu arinoningira bcause kuti anotogara profita kuti kuchaitwa chakati chakati imaomane vanhu avavanhu vari fan ava amen tell me what you think mbondudzo hanyuwo pamwe maonero enyu maonero anosiyana bcause inini pfungwa dzangu manjeka dzinotinyanyisa kukakata ndinoda kuquestiona chinhu chese chinechiitika chese chine chataurwa handingotange nekubvuma handisi munhu wechibharanzi zvangu amen imi munoonawo senyaya.